Maswera seko maZimbabweans, nasitawa ine breaking news. Zviri kunzanzi Chamisa angoti achingomisa. Muzukuru, chibva tobuda muno magetsi asati adzoka. Izvi kutaurwa zvekumisa kwa Chamisa ka hazvizi zera rako. Sekuru muda kundidzingire datodzonawo news idzodzo. Naye musangofungira munhu muri kuzotamisa chii, maybe amisa mota yake pachikenini. Iwo muzukuru, kukara ikoko ndinoda kuti ufunge chikafu pese pese. Unofunga kuti ZBC ingabudisa breaking news dzemunhu ari kumisa mota pachikenini. Ndakakuudza iwe usiyane nembanje iwe. Sekuru, mbanje dzipi dzamunongotaurawo imimi? Saka imutaura kuti ZBC ingabudisa breaking news dzekumisa kuti TV show yepono. Iwo muzukuru, zvii zvamunogona kumisa vapfana vemazuva ano imimi? Chingonzwa kana zita racho, Chamisa chimwana chane zuru. Sekuru, muri funga kuti Chamisa akafanana naEmere, matwa ane 5 years muri single ngevhiri rebhara. Iwo muzukuru, usatombondiudza tsvina zvako. Guka iro ramunorova ndo rinokonzeresa. Ndakatozunza shamwari yako Solo kuzvitanzi ndonzi ja Ukraine. Imapana zvimazita zvamunopanana izvo ndo zvinokupai kuti murarane vasikana vari kumwedzi. Sekuru, hamumbozvinzwisise izvi ndezvemazuva ano manzo here. A true warrior must have blood on his sword. Iwe, sword kuti kudiko, usera uchisapota kaChamisa kako apa utombozika na favorite flower rangu, kana ndikafa pagwa rangu chaisei. Sekuru, favorite flower renyu ndoriziva, self raising flower, kuzika kuradzwa na Chamisa ka ishave ruda uja chimoto upenyu hwese. Zvinhu zvinochinja shuwa. Ndiwe here muzukuru wangu wandakarera kundiudza zvinhu zvakadai so. Sekuru ka zvinhu zvinochinja shuwa. Ingaoneka na Chamisa kutotowo pasi neMDC. Sekuru, ndaizviziva chetu kuti amufarire Chamisa, manje chitupa chenyu ndakatochiviga, gore rino hamisi kuvhotera pasipo. Naiwo muzukuru, ushingo hwako ndehweiko kusapota Chamisa? Sekuru, ushingo hwangu here. Ushingo hwangu hwakatangirawo chikoro, paichema mumwe aita number 2 ini number 49 ndakanyarara. Sekuru, muchavhurika brain nguva yemimi. Maghetto itsarwa nenhamo pakusvika pakuwacha makondomu. Muzukuru, zvichiri zvekumisa kwa Chamisa here zvinhu zvawakutaura izvi. Murombo harovi chine nguo zveshuwa. Muzukuru, zvanhasika handimbozvikanganwe. Sekuru, kwei fight ya murombo nachine nguo yakaitika rini? Kozi ndakakura muchingotanzi murombo harovi chine nguo, saka hanyatsonditaurira kuti chii chakanoitika. Muzukuru, anenge magetsi aya adzoka. Rega tilaite TV tioneka kuti mukomana akamisa chii.